veZimbabwe. Pamusha wangu ndinokuguruve South Ward 7. Ndikangokurudzirawo kana kuzivisa vanhu vari mumakona mana enyika vaishanyirawo madzibaba veShanduko, vaiuyawo tichibatirana pabasa remusangano. Kana maakudhairekta vanhu, chiregai kudhairekta muti pakapendwa neyelo, ipo zvinezvi papendwa neblue sekuona kwamuri kuita kudai. Bozi vanhu vangu vajaira yelo, vaiti vakaburuka pabhaza unzi makasvika pakapendwa neyelo. Zvino mazuva ano aiwa papendwa neblue, nokuti tichitarisa kudenga tiri kuona blue. Mvura yatiri kunwa iblue, ende hakuna asingade mvura, munhu wese anoda mvura yeblue. Denga ndere blue. Saka ndiri kungokurudzira vana vese veZimbabwe kuti aiwa blue movement iri kufamba, hatisi kumira. Tina baba vedu vachamisa kusvika tasvika Kenani. Ndoda kungokurudzirai vese vari pasi vari makona mana enyika nevari diaspora kuti aiwa vamwe vanhu vangangotaure zvakawanda pano nepano echamisa azoti aiwa isusu tati tiri ngokufamba neblue, nokuti blue inokosha kwatiri. Tikatarisa denga iblue, mvura yatiri kunwa iblue, ende hakuna munhu asingade mvura yeblue. Ende ukatarisa panhau yedu kumasoro kwatinofamba, nguo dzatinopfeka dzeblue ndo dzinotonga vatongi. Saka zvese izvo tiri kuzvibatadza pachinhu chimwe kuti tifambe naPresident Advocate Nelson Chamisa kusvika nyika yanaka yabuda mumadhaga mairi tapinda Kenani. So vana veZimbabwe kwamuri kumatima nenyika, musha waMadzibaba wawe blue. Vari kudhairekta vanhu, vadhairekta vachiti aiwa apo pakapendwa neblue apo ndopamusha paMadzibaba, nokuti vamwe vangu vajaira yelo. Saka aiwa taakufamba neblue. Ndatenda vana veZimbabwe.